Hi guys, my name is Yaya Good Vibes all the time. Guys, Yaya kuti unondifonera woti Yaya svika padhen handi. Netflix and chiu chichi ndogeza ndouya handi. Ndasvika kubesi, besi iri I know ningisiri rako riri friend yako. Panyaya kuti ndinosvika friend yako ichiripo pabesi handi. Yobva yangogara 5 minutes yobva yati, blaz, kandimbosvika pazasi apo ndimbonotenga something. Haishandi nyaya iyoyo. Haishandi kana munhu wapa munhu besi handi chingoregedza kubatikira pandozouya inini bhebhe handi nokusvikawo usipo handi nokusipa kuo neyandoda kuita nemunhu wangu ndoenda kumba panenyaya yekuti unomboda kundiona here kuti ndave ndakapfekei wozodza blazi kuti handida kumbosvika pazasi apa kunotenga machisa haishandi kana wapa munhu besi ngogara washayika inini womusikana ndauya handitoda kuona muridzi webesi because for the meantime besi inenge riri rangu nemunhu wangu handi so kana wati pabesi usangonyanye kuwanika chingoregedza